amai vakamhangara vanhu vakakwira dare vachiti Claudius uya pamberi pedare ramambo Dotito tirambane zviri pamutemo. Apa pane katatu Claudius asingauye uye achifona nekutombokanda mameseji ekutaura kuti ini ndakatorambana naye kare ameno kana achiti tirambane zviri pamutemo takuta kuti ndakatorambana naye kare. Pamusoro manyanga pamusoro wedare nindauyawo kuti ndirambane nemurume wangu zviri pamutemo. Murume uyu akaroora 2014 mumwe mudzimai. Achiroora mumwe mudzimai ndo pandakatanga kuona shanduko yepamba pedu. Hembe ini ndandiri kuno kumusha iye anga ari kuHarare ndo kwaakaroorera mudzimai wake. Saka iye akazongouya kumba kunonditaura kuti ndauya kunokudza kuti ndane mumwe mudzimai ane pamiri performance. Mbatya dzake dzese anga atuta. Saka mukurarama kwedu kubva ipapo kwakanga kusisina charukano. Kumba aigona kuuya kamwe chete after 3 months, after 2 months. Chikafu aitenga iye paada. Ndairarama nemaricho. Kana ndiri muHarare ndinorima garden. Rendi yacho akanga asingabhadhari. Mbatya kutenga ndakapedzera kupfeka hembe yemurume 2013. Pesa apa ndandiri wekuita maricho ndichipfekedzwa nehama dzangu. Rendi yakazogumiswa yakubhadharwa nehama dzangu. Saka zvese izvozvo changamire tainetsana tichikweshana kusvika azosvika panguva yaakazoti ndiri kuHarare achiuya kuno kumusha achidzoka akasvika kunoti ungarwadziwe nekunetseka kuti inini sei ndakatora umwe mukadzi haisi mhosva yangu ndega. Nhau iripo ndeyekuti mukadzi uyu ndakatomutsvagirwa nevafi ndo vakandisarudzira kuti uyu mukadzi uyu ndiye anogona kuchengetana nemhuri nekuti papa ine mhuri dzemunin'ina wake dzandaichengeta. Saka mune zvimwe zvataikwesherana ndichiti agone kugadzirisa semunhu webarika ndakaona zvisina chiri kuzadziswa. Vandanyatsoona kuti hazvichagone kuti ndirarame nemunhu wandinogona kuti ndinokwikwidzana naye pabarika iye ari iye asarudzwa nevafi. Inini zvangu ndisina kusarudzwa nevafi zviri nani kuti ndisunguruke. Mota dzatakatenga akatengesa handina kuwana kana chimwe chete. Pamota yatakanga takatenga yakangokwanisa kuti ndidye $20 out of 2,500. Ndakapiwa $20 yekutenga grocery rekudzokesa kumba. Saka mukurarama kwedu ndakanyatsoona kuti zviri nani kuti ndichisuduruka pane kuti ndirarame nemunhu wandiri kuti ndakagarisana naye mubarika iye akasarudzirwa mudzimai wake nevafi. Tapepfurikidza inofunga imbishi iyo kusarudzwa noashakabvi pamusoro chakaviri inyaya itangoipfudza kwamuri samanyanga endai paklemu kutisikira pamusoro changamiri pane nhau pakati pamai vanonzi Naomi Mashanga nababa vanonzi Claudius Samani. Klemu iri kuti uya pamberi pedare ramambo Dotito tirambane zviri pamutemo. Amai mama nguva yakareba semasiyana nemurume. Gore rino iri ndogore rekutanga ndamuudza kuti handichakuda. Iye achiuya kumba kumusha kwavo pamba pavo achidzoka asina kana paambouya kunonditi konya iye wakati kudii indiri kumusha kuvabereki vangu. Asi mukugara kwedu kwese pabarika ndane 11 years changamiri. Hapana kana chakanaka mubarika ndichishingirira kuti zvichida vafi vanogonawo kuzonditarisawo tikagarawo kuti tiri pamechete asi hazviri kuramba. Makaita mhuri yakakura sei? Ndine 4 musikana umwe chete vakomana 3 vese amasaimba. hapana mwana mudika? Hapana. Mwachemberera? Ndozvanongotara pakutanga zveyo semadzimambo semadzishe hatifaniri kuti dzimba dziparara. Mamaita mwoyo muri chaizvo 11 years muri pabarika makashingirira madi kuramba kuti mamboedza kuti mutsvage vanoyananisa. Tombomushedza kuti ai wabarika toitwa izvi izvi kuwakurasika pake ona adzimai amboshingirira 11 years vanoti adzimai vanokuda. Zvemhepo zvawakutaura kuti aiwa ndakasarudzirwa nevari kumhepo tozviziva asi chiita kuti akubatanidza isu semadzimambo ugare nemhuri yako ona maane vazukuru maane vakwasha kuti kana mati vana asaimba kwane vazukuru vazukuruwi kwane chizukuruwi sadeti
kutarisa tsika nemagariro kuti kana munhu ane vazukuruwe imochirambana nhasi. Pamusoro ichangamira zvingadaro nekuda kwekuti imimi ndo zvinenge zviripo pamutemo, asi kahonai katatu achidaidzwa nedare renyu anototi endai munopedza zvenyu zvamunenge maita, endai munoita zvamuri kuda kuita ikoko, inini ikoko handiuye. Kune kwandaitarisira kuti anogona kuti kwana sekuru vangu tigone kugadzirisana, akaramba akati nekupusa kwavo vanenge vakatodyiswa vaye hazvigone kuti ndiuye. Mauya nani kudare? Ndinauya nemunin'ina wangu. Hamuna baba amai vauya? Baba vakundika, baba vari kunze. Munin'ina ngaawe munin'ina wacho. Amai, muruti kudiko anna akoma zvemba andichada murume ndabvedza samambo kuti aiwa madi kungoshingirira une makore amadhonza 11 years muri babarika, unai vana vamaita mhuri dzamaita, vamwe varoorwa vamwe vadii, murotowo kudii mbaya mukoma wenei? Indongozvidzosa kwavari nekuti iye ndiye mufugi wejira, ndiye akapfeka bhutsu. Kana iri kumurwadza ndiye anoziva kuti bhutsu yandakapfeka iri kupanda. Saka tinongodzosa kwavari zvavanenge vasarudza kuti tinongogamuchira. Bhutsu vakaipfeka asi munogona kuona magari avaimboita pamaporesa kuti aiwa zvazongouya azvo asi vanhu ava aiwa vaichengetana zvakanaka. Ndaitimudzira kuti pamwe dai ndambodzoka kuti mukoma wangu amboshingirira. Indoda kupupurawo pane zvandakaona nekuti sisi vachiroorwa inini ndakanga ndiri 22. Panguva yacho zvazvakanaka, but kubva paroora bamukuru zvinhu zvakatishandukira zvachose, zvekuti mutoro wangu wakutodzoka kwatiri. Vabereki vakashayika, saka semhuri tatakutobatirana. Kana iri renti atombobvisa mwedzi uno, kana chiri chikafu akanda, zvihembe akanda. Saka zviri kurema kuti titi munhu ane muchengeti, isusu tiri kuchengeta. Saka pakadaro ivo pavakaita sarudzo iyi, isusu semhuri takaigamuchira because zvagara mutoro tisi takadzika. Makambendere kune vamwe vanoyana veukama kuti timboedza kuti onai nemazera vosi kutarisa age, nyaya yezera ndira ndikutarisa kuti taiona zera rakadai rakuti inini murume anochada ndipatichinokuti dai vana vanavadika kuti vana vadika vasati vadzidza, but vana ava age yacho ukatarisa age ndopanoda kuramba ndine mubvunzo weage wezera. Pazera ipapo ndo pamwe pacho pakutoita kuti tinyare, nekuti mugariro watinoita munoziva kuti vazukuru tiri kuzvarwa twakangwarisa. Imwe nguva kanomuka kachiti gogosi ko sekuru vari kupi, kana kuti kanonzwa sekuru vachifona vachiti ndiri kubreakdown, kubvunza kuti gogo ichi chinonzi breakdown because ndo vataurira bamukuru vangu ndo language yavo. Kana vari kumba kwangu vanototiza mukadzi mudiki vachiti ndiri kubreakdown kwangu inini. Zvonetsa chakanyika kuti vana tinovatsanangurira chiti chii. Saka kwatiri takaona kuti zvakangonaka kana vaita sarudzo yekuti regedzai ndichigara, so that vazukuru vanotoziva kuti gogo nasekuru havagari pamwe chete. Zvichikonzerowo since vari vanakomana vari kuzvarwa vanozobvunza sekuru kuti ko chakatadza gogo chii, but panguva inokutaura chokwadi zviri kureba. Izvo zvimuri kugara kupana yamwe Izvo zvindakumba kwedu baba. makasiya zvikuku Ongu. maakumba kwenyu Ongu. hakuna mudziyo here zvinhu zvamakanga matovaka musha imba zvinoita kuti tisanaibvudzira zvinhu zvakaita saizvozvo? Hakuna chakanyanya kukosha midziyo yangu chete, nekuti iye achiroora paakazoya kunotaura kuno kumusha kuti ndaroora, iye kwarara anga atotamba tya dzake dzese. Ndine 11 years handizive kuwachirawo murume. Kana achitouya kubreakdown kumba hakuna kana uyakamirirawo. Wandandinaye mwana wehanzvadzi abva hanzi bearing box rauya, saka atomhanya kunodhinda mabhero enhingiriki. Regai tisaipedze nguva. Ndamboreva kuti nyaya yakaita kairi katatu munhu asingauye kudare tine simba rekuitonga, saka zvareva kuti akutoti amai ava tivasununguri. Tinoratidza mudare ramambo kuti zveshuwa murume uyu anochada chii.
Claudius ndakuchikuramba zuva ranhasi nhau yekuti wakasarudzirwa mukadzi nevafi uri kumba kwangu unouya kubreak down chikavarira kutiza mudzimai wako Amai mazona zvaitwa nemukoma wanyu azvita kukuru mutokudini wandazviona ndoremengedza dani kutonga kwenyu kwakarurama. right tinotenda zvikuru saka zvareva kuti amai ava kubva nhasi vasunungurwa mudare ramambo.tito zvinzwa mai masunungurwa inotenda samani makutenda kuzvizvita zvinhu zvenyu kana dai kuti veukama ndibaba vakuda pfuma vanoyokwira kudare kana mudare rino kuti dajeredzwa redu ngatipe handiti kana dai pamane zvinhu zvakandibvunza zvinhu zvinoita kuti inonzi sharing of property ndimakawanda matikubatsira zvinhu zvinoda kubatsiridza kuti muchiwana zvinhu zvenyu zvikuzvika kune hameno tumablades twakasara mumba zvakasununguka here zvatichaita handiti kugoro matipa tichatonyora tsamba kana kuti LC4 judgment rekuti iye achafara kuti aziviswe nesu nedare rekuti warambwa zvekungwari pamutemo noda kuti wakaita katatu usingauya kudare saka nyaya yako yazotopa usipo saka wabva wapiwa gubhuru zvese tichabva tazvinyora obva akubonerwa kana nasekretary obva aziziva kuti adi arambwa zviri pamutemo then tinogona kuti vanotorwa naye kuti chiita kuti adzimai pavanouya kuzotora zvinhu zvavo mudziyo chii zvese kamati hapana da kugoya munongoda mudziyo chete tinozviita zvetokubatsiridzana kune chimwe chamungada kubvunza kana kubatsira hapasisina tinotenda saka gupuro richasara kuno kana azouya anozopiwa gupuro chichazopa gupuro racho raubva Baba